kamushikiro hwaika munoita pamba pevanhu ka makadi makadize ndiri right tiripo ndo panoshanda mukomabhero mukumbodei pano ndoda mukomabhero ini mukomabhero varipo ndopavanogara pano mune magirlfriends ndinawo ndine 4 maboyfriends asizve ndoda zvemukomana futi zve pano mavingei ndoda mukomabhero munonzani nonzi Senzeni manje wanga wakamboti handidi kunzwa munhu anouya achindibvunza pano ivo vari mukoma vangu ndoda kuona mukomabhero zveni ndoda kuona manje ndovhurira imbwa kamukarumwa ipapo saka mati ndokushedzerai mukomabhero ngavauye mukomabhero motadiwana Senzeni zvakasimba mukomabhero kusenzeni watambiwana ni kuno mukomabhero mwane duku kudai mukomabhero mukomabhero haifoni modondipawe iyi ndichakupa zvangu but ukandiitira dhiri rei mukomabhero iwe unondiitira dhiri rei pane kamusikana atinoona padzimba dzewaiti idzo pane mubhanana apo pane musikana ndakamitisa ipapo mukomabhero makaona meseji unonzii voice yamakatumigwa nambuya chimbomira nditaure zvevoice iyoyo ndichataura nezvazvo ukandiitira favor yekuinda nemusikana yekumba kozileta atinoona pachikomo apo pane umwe akamita ipapo ndoda kuti uinde naye asi chirega ndikuzi mbuya vakoka vasadaro iwewe maifurirana kuti mbuya vako shuwa vatumire meseji inonyadzisira vaishandisa foni yatotemelisa vangatumira meseji yemaaudio yomubedroom vomatumidzira kufoni kwangu iko zvinezvi ndakaivhura varungu varipo ndakanyara ndakashaya pokubata kuti ndiidzime mukomabhero mbuya vazivi zvakanaka ndichivaziva zvakanaka vachitumidzira zvinyadzi mukomabhero izvozvi ndiri kutoshayiwa kuti ndoita sei izvozvi chimogara pakanaka mukomabhero una foni yandanunga wanunga foni noshanda Senzeni haisi foni ndakuigirai nzungu nechingwa torai irimoti ndei ndetv ungati nechingwa mukomabhero ndakuigirai waita dzangu dzandofamai mukomabhero aiwa chirega kupinda zvevarungu havadi vanhu vanopinda panapo varungu havatombodi zvese zvauri kuita izvi havadi havadoti even mavisitors angu tavuye hanzi unozokoka mbavha titai kuti vakadzi venyu vane vana vacho naivavo vanitsvagirawo basa saka iwewo zvochiita manje kuti utsvagirwe basa ka iwe chiwirirana navo toronga zuva rokuti uzotora 1 kana watora 1 woenda futi nemumwe 1 because ndakutoshaya because twana twangu turi kukura zvakanaka here kumbo mukomabhero vana venyu vakawandisa imi vanonetsa mbuya kumbo vokambuya vakusenderai voice iya vanonetsa vana venyu vanonetsa kuita seku hati vanozvidyira here ini ndokutumira chikafu every time pamoshanda pakanaka pakanaka sterek pakanaka titipaiwo mari mukomabhero unoda mari yei yekutenga zvandoda ndatenga fridge shangu dzakadai idzi dzashakara idzi aiwa zvakanaka iwe chidai so wochimira panapa ndiri kudzoka izvozvi ndonotora mari yekuflati kwangu kwandiri kugara kana ndanotora mari ndichakupa mari yebhazi mari yechikafu nemari yekuti unotengera vana chikafu kumba mafuta achiriko toshandisa doisu aiwa ndoda kuti mutenge 4 liters dzemafuta mutenga upfu 20 kg vana vangu vakawanda vanofanirwa kudya vachipara iwewe saatete vacho unofanirwa kuchengeta vana saka uzotora imwe mhuri iri apa because izvozvizvi vakatizira vakauya pano pabasa basa rinopera right ndavambonitora mari